Ndinochingamidzai kwatiri pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti akuramba ndichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Muzuva ranhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeBeatrice uko kune mudzimai anonzi Amai Jaden ane vana vake vaviri vaanogara navo. Chanyanyota kuti SlyMedia ishanyire mudzimai uyu ndechekuti ane nyaya yake inoshungurudza kana kuti inosuwisa yekuti murume wake akatema sekuru vake nedemo kuzosvika aiswa kumaximum kuchikurubi. Rega tinzwe kuti Mai Jaden vari kukwanisa sei kuchengeta vana vaviri ava ivo vasina murume anokwanisa kuvabatsira kuriritira mhuri ishi. Pedo kubatsirawo ini ndakuenda kuchikoro, baba vangu akafa ndichiri mwana mudiki, ndakachengetwa nagogo vangu. Ndachengetwa nagogo vangu ndakakurawo ndakangoendawo nenyika vandamitiswawo. Murume wangu akanimitisa wacho vatongotanga kupenga vaenda kujere. Ndodambudziko rangu randinaro. Okay. Tichidzoka pakuti makasiwa vabereki venyu vakasiyana. Makanga mane makore mangani? Pandaka pakasiyana vabereki venyu? Mai nababa. Ndofunga baba vangu akafa 2000 kana 2008 kudhara. Handizoziva hangu kuti pakusiyana apa pakasiyana gore ripi. Okay. Manchiri mudiki. Okay. Chienda pakuchengetwa nagogo. Gogo vakazoshaya here? Chii chakazoitika kuti muzosvike pakumitiswa? Gogo wangu asina kwavaishanda. Munhu anotoshubikawo, anorwarawo nemakumbo. Ane zvirwere zvakawanda zvinongovabatawo. Ndosaka ndakangoonawo kuti kungorama ichishupa vabereki vababa vangu kazvinonetsa, zvina ningotsvagawo vanongondirorawo. Okay. Saka mukatitsanangurira kuti makasangana sei nababa vemwana wenyu? Takangoonanawo mukufamba imomo, ndakangonyengedzwawo, ndakangopuhwawo mwana. Mami nemakore mangani baba? Baba ndine 16 years. Okay. Saka iko zvino baba vemwana ava maita mwana ndopakabva upenga here nazonditaura zvekupenga kana kuti vakazopenga makutogara? Vakazopenga ndatone mwana wechitu. Chii chakaitika? Ngatiendei pakurasika njere kwababa. Chii chakaitika kana muchiri kurangarira? Ndakangoona akangotanga kungomhanya ega ndansipo ini. Nditomboziziva kuti zvii zvakatanga kuitika. Ndakazongoita zvekuudzwa kuti murume wako abatwa achimhanya achingoenda nenyika. Handisipo. Okay. Asi kumashure kwese uku hapana here zvavairatidza kuti maybe vane kukanganisika kwenjere muchitanga kutorana? Zvaioneka hazvo. Haigona kuti dzimwe nguva kana ukabika chikafu chaicho, chikafu chakabikwa apa chainzi chikafu hachidyirwe panze, munhu anofanira kudyira mumba. Ndo zvimwe zvacho zvandaiona nazvo kuti munhu pfungwa dzake hadzisi right. Dzimwe nguva aigona kuti ukamuti handei tingofamba kusvika kana kurodhoka, anga asingade kufamba nemunhu. Ndo dzimwe pfungwa zvandaionawo pamusoro pake. Chero tikati toda kutengawo chinhu chine musoro chaicho, zvasingambofe zvakaitika. Waiti akatambira mari vatobuda woenda nayo kwababa vake kwarara. Hapana kana chaaifunga mupfungwa dzake kunze kungofunga kuti dai ndabuda ndaenda kwahama dzangu chete. Ndozvaingofunga. Pakazotangawo kupenga apa ndakabva ndangozvibhilivha kuti chokwadi nezvinhu zvaaitaura zvacho nezvaaiita ka. Ndozvandinoona ini kuti munhu ndokupenga kwake kwaiita nematauriro aiita. Okay. Ngatiti masvika muchiudzwa kuti murume wenyu aonekwa achimhanya. Makatanga kufunga here zvese zvamuri kutaura izvi kuti ndaizviona hangu kuti murume wangu anoita kakurasika njere, kana makati maybe kana kuti pane zvamugara? Makafunga ini? Ndaitongofunga kuti pane zvamugarawo. Handambobvira ndakazvifunga zvese zvekumapeto zvandakutaura izvi. Handambobvira ndakazvifunga. Asi hama dzemurume wenyu maidziziva zvenyu kana kuti mudziziva? Handinambobvira ndakadziziva kana aitoramba kuenda neni kwahama dzake. Anga asina kana pfungwa idzodzo kuenda neni kwahama dzake. Asi hama dzake dzitoripo padhuze kwarara.
Saka mwana wekutanga akura sei? Mwana wekutanga ane 4 years. Wechitatu ane gore ne6. Saka baba wakaenda kujeri rini? Gore ripi? Wakaenda manje muna July gore rakapera irori. Muna July. Teachers 2023. Ndipo wakaenda. Okay. Teachers kuenda kwavakaita kujeri. Yange iri nyaya yekuti kupenga here kwanga kwaita kuti vaende kujeri kana kuti pane dzimwe nyayawo dzakazoitika? Nyaya dzakazoendesa kujeri nayo dzekuti pavakatorwa nehama dzavo vachinzi vanozogona kunditema inini. Vakatorwa nehama dzekwaamai vavo vakaendwa navo kumusha kwavo kwagutu kwaamai vavo. Vaendwa navo kumusha ikoko vabva vanotema sekuru vavo. Vakatadza kuwirirana vanotema sekuru vavo. Sekuru vavo vavati musungise. Okay. Sekuru vakatemwa vakafa here kana kuti vapenya? Vakatopora vatoriko izvizvi. Vakatemwa pai sekuru? Vakatemwa musoro. Muchinzwa mimi vanzi vakatemwa ne? Nedemo. Saka ndozvakazoti kuti vaende kumaximum? Ndokuzoti vaendeswe kujeri. Okay. Muchinzwa imimi semurume atakurwa nehama dzake vachiendeswa kumusha kunzi vanorapwa, asi kwakazobuda kuchinzi vazotema sekuru zvazodai. Muchitasa vana venyu nemazera avainawo, makazvigamuchira sei saamai muchinzi murume aendeswa kumaximum? Handambozvigamuchira zvakanaka. Kutosaga vanenge anditi ndowachiro ndotoenda ndopuwa mari kana chikafu ndopuwa ndoitawo kuti vana vararame. Izvezvi akuda mari icho ndakangogara. Izvezvi mumba muna musina kana upfu, hamuna sauti, hamuna mafuta. Murume aripo zviri nani anotsvagawo. Manje handina kana anondibatsira. Hama dzemurume hadzindibatsiri. Dzangu chaidzo dzoita kunge mhepo. Handina kana anondibatsira. Ndozvionera ndega. Saka makambokwanisa here kuenda kuchikurubi kwacho kumaximum kuti Saka ndakambokuenda nekuti handina pandakambobatawo mari. Zvino ndikabata mari yacho panodiwa sipo yemwana. Panodiwa kuti tidye nemhuri yangu. Saka pamba pamurugara ndipani? Ndepangu ini. Ndepenyu pamakavaka nemurume? Aiwa, apa ipapa. Ndipandogara. Dzimba dzekunoku hadzina ana malandlord here? Hadzilodgwi. Ndedzemahara. Okay. Tichinzwa ipapo ndanzwa muchiti nguva inoi hakuna mari icho. Chibage zvakare chakatsvira mumaminda. Saka muri kurarama sei nevana? Hapana chandatorarama nacho, tongorarama nokukumbira vanhu. Okay. Ndanzwa muchoro kuti amai venyu vanotogara nechemudhuze kunoku. Makamboenda here mukanovatsanangurira dambudziko? Havana, havatombondiidewo mai vacho, dzoita kunge mhepo. Ndikaenda kumba kwavo havambondiide zvachose kudai. Vanenge vachiti chii? Pane pandakamboenda ndichivati nditorise bhetse nechitupa, ndakatozwa rafu. Vakati kudii? Vakati hanzi hama dzako dzakandituka iwewe. Asi gogo vachiriko zvavo? Gogo vangu vapenyu variko. Munotomboenda here muchinovaziisa? Ndatomboenda chinovaona. Saka vanhu vepanharaunda vachiona dambudziko iri rakuwirai here kuti murume abva atanga kurasa njere, abva asungwa mune vana vaviri, nharaunda yakazvigamuchira sei? Vari kukubatai sei munharaunda? Munomu? Nongoti vanenge vangovanawo vanongondipawo. Tichitoraramawo nevana vangu. Kana kungotiwo ndichingokumbirawo ndinenyika ndichingoenda. Ndichingokumbirawo vanhu. Kana chandinenge ndisinawo. Takatarisa timbodzoka mashure, ndanzwa muchirangura kuti hamuna kukwanisa kuenda kuchikoro. Asi zvekunyora nekuverenga zvinhu munokwanisa here? Ndinokwanisa. Handitadza. Okay. Toti vari kukuona izvezvi vada kukupai project yekuti mutange kuita muriritire mhuri. Ndezvipi zvamunoshuvira kuti mutangewo kuita semudzimai? Ndikwanisa kana kutengesa chaiko ndinokwanisa. Munoda kutengesa chii? Because zvinotengeswa zvakawanda. Chero kana kutengesa kana iwo mazepi kana zvii zvakangosiyana siyana ndinokwanisa kutengesa. Takatarisa mwedzi unoyu mwedzi wemadzimai. Ndapi mashoko amunoda kuudzawo mamwe madzimai ane dambudziko rakafanana nerenyu? Ndinoda kuudzawo kuti Mwari ndavakombororo kana vane matambudziko seandinaro iri. Mwari ngavangovabatsira vachivakombororo pane chavanoshayiwa.
Okay. Zvozoti pane pazvinombosvika pakuoma makagara mba menyu nevana venyu vaviri. Toti panguva dzeusiku tozoti vanhu vakawanda ndo panouya ndangariro dzakasiyana siyana. Pane here wamunombosvika pakuudza kuti uyu ndiye savira wangu wandinotaura naye zvakadai nezvakadai? Handitaure zvangu. Zvinongoramba zvirimo mukati mehana yangu. Handitaura asi ndinogara ndichishushikana. Dzimwe nguva ndinotofunga kana zvipfudza. Kuvana manja? Vana vangu ndovandoenda kungotyira chete kuti vanozosara vachishupika. Aiwa, vana vachiri vadiki. Pfungwa idzodzo hatifungi kuti semunhu semudzimai akashinga sezvamakaita izvi kuti munosiwa nemurume mune vana vaviri musina futi pekubata mukashingirira. Iko zvinoti kuona Jaden ari kukura. Pfungwa idzodzo hadzifaniri kunge dziri mamuri dzekuti mutange kufunga kuzvipfudza. Munotanga mafunga kuti vana vangu vanozovei ramangwana ravo. Kune izvo zvari kukuona ende rupi rubatsiro rwamukati muri Zimbabwe. Ndiri kuda ichi neichi besides ndazwa muchara nyaya kuti ndikatanga kutengesawo masevi. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuda kumuri Zimbabwe? Ndingoda kubatsirwa pavana vangu ava chikafu chaicho ndochandingoda kubatsirwa nacho. Chikafu. Tiko zvino zvinhu zvakaoma handina kana pokuti ndibate. Ndingoda kubatsirwa pachikafu apa pavana nesipo. Ndo zvakandiomera. Chete izvozvo. Okay. Usipo nechikafu. Nemari yekutangawo kana kabusiness kenyu kadi. Okay. Saka iko zvino takatarisana nenhau yese. Pane here veukama vemurume vacho vari kumbouya vachibatsirana nemi? Hapana kana mwana. Hapana. Hakuna anombonibatsira kana nesauti kungobatsirwa nehembe. Chingopuwa hembe. Hembe dzevana chete, hapana chikafu, hapana sipo. Kungopuwa hembe chete. Okay. Ko vanoda kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Mungaite nharembozha here kana yesavira? Okay. Vanoda kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Nditaure. Taura zvino. 077 621 2645. Mukadzokorodzere kuitira vanenge vapotsana neimwe chete. 077 621 2645. Okay. Aiwa, tinotenda mai Jaden nekutipawo nyaya yenyu zvizere. Kune vanhu vari kunzoko vanoda kubatsirai ndofunga kuti vanokubatai panhamba dzamaisa idzo vokwanisa kubatsirana nemi pamatambudziko ese amuri kusangana nawo ekuti munoda kuti vana venyu vawanewo chekudya. Imi mukawanawo chekuita, mukawanawo business, munokwanisa kuchengeta mhuri yenyu. Totenda. Aiwa, maita basa. Oh, yeah.